for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. We are sharing together. Aiwa, chekutanga ndinotenda kubva kumhuri kwanyamashizha nendoro nhari. Ndinokutendai muzuva ranhasi nemazuva ose atinogara kuita chikaranga ichi ndichiti makapiwa mbiya kana kuti tsaka ine chekutakura varwere vatana venyu vanouya pano. Ende nguva zhinji vamwe vangashamisika vachinzi kuti ako munhu wacho anenzi sawira kadiki kakadai. Aiwa, ndiri munhu mukuru, ndisawira mukuru chaiye muhombe chaiye. Mungashamisika kuti kwai anenzi sawira nenyika yese. Vamwe vacho vanoona muzvivhidhivhidho kuti pasawira kacho kanonzi kasawira pasi mahumbwere. Aiwa, zvinozivikanwa zvikuru kwazvo. Dai kuri kuti kutaura chivanhu chekwangu chaicho mainyaso kunzwa kuti ndiri munhu mukuru ende ndine mamwe matauriro andinoita kwamuri kwere tichitaura. Saka ndinotenda kumhuri kwanyamashizha kuti aiwa, zvamunogara kutiitira kwapwere venyu nyika zhinji, vazhinji vacho vari kutoti zuva ranhasi vanenge vakarigadzira serwedu. Hamene mamuchizizivere nyamashizha vanouya vapwere venyu vanotoziva kuti zuva ranhasi tinoyambuka. Unonzwa mumwe achiti ndakaenda kuya ndichirwara nechirwere chandanga ndinacho, asi kubva pandaenda panoitwa doro ravo remasviziro ndakarinwa, asi kana ndinotorara kana nanhasi nonda kutodzokera mugovera uno. Aiwa, tinotenda nyamashizha kuti rambe makadaro kuramba irambe yakasimba mamuri nyamashizha. Tinotenda. Makadikwa Sekuru vasekuru. Iyo chitaura ari ngadzisumuke dziende tiite muchidimbu wozongwa. Ndakudzokerera muda simba Sekuru vasekuru. Munogona kutadza kunzwa nokuti ndiri muzezuru muchiwesha. Ndinotaura chizezuru chakadzika kwazvo. Ndinokutendai vazukuru vasekuru sezvo kutaura kwamunoziva nokunzwa. Vamwe vanzi vanoona muzvivhidhivhidho, vamwe vanoenda kunyepewa, vamwe vanoenda kufonerewa kuti ndinomusowa mugovera. Sekuru vanenge vachirova makwiringwindo akasangana pachirohwa kwenje nomukomana akachirohwa kwenje animamona anoboora ngoma nemaoko yewe haridze nomunyambo akaridza nomunyambo inobvarukira futi. Saka anorova nemaoko haito. Saka vazukuru kana hawiri pandayo kudai doro iri rinobikwa anomusowa mugovera iri richimwiwa nhasi govera wacho ndorokuti mumwe nomumwe anorwara gwirikwiti musoro chii chinorwadza chese mukati memiri wokwako kungosvuta bedzi zvinhu zvinofamba muchinake. Sawira akataura kuti anzi usade kutoona pasi pekapu kapu imwe chete munosiyana vanhu vanokwana kuita vanai kududza fomu nokwana mese kuitira kuti ari mapenizi ka haungangoti kapeketi kese sviu anonomedza 1 Saka naizvozvo ka unongotosvuopawo mabi ako hazvinei kuti uno mavende kana kuti hauna. Ndino urombo novano mavende izvozvo kungopedza kunwa ipapa nezino rako special zino nopahudiki. Ndakazonzwa vamwe vachitaura kuti aiwa kudoro kwasekuru kwenofanira kuuya iwo musowa mugovera ka zvakanakawo chaizvo. Ukaonawo kwenje yarira yakupinda munzeve dzako ka wazunguzawo miri wako ka kuri kuti unenge wabvisa zvimwe zvinhu mumiri mako kungozunguza. So vakuru kwedu vatoreva kuti punyumunyu ari nani pana dzororiro kwete kungoramba uri puruso unopunyumudzawo kuti nhata dzidone. Handiti ndizvo vazukuru vasekuru. Ndinofunga mese mabva kwakasiyana siyana. Sekuru mera nhari vanokuti huyai. Ndizvo vazukuru. Ndinokutendai chaizvo kana vanorwara maziso vasinganzwe. Kana waona kuti haunyatsonzwa nzeve dzako kapiwa kapiyeyo ungodonhedzera doro rwacho ungotopijana unotanga kunzwa kuti shonda hakunyatsonzwa nokuti doro rinoporesa. Ihupfu hwakasangana nechimera nemvura neshuga huri muchigate. Saka ndinokutendai handidi kutaura yakawandisa. Ndinozviziva mabva kwakasiyana siyana vazukuru. Izvozvo pana masabhuku atoumirira izvozvo atodekwa nga kuri kwangu ndatopiwa kapu indini. Manje sabhuku jasvika pauri ipapo. Ndinotenda vazukuru makaudzwa kuti mafoni musambotora mafoni. Ndaona vachitora mafoni. Aiwa, musadaro vazukuru. Saka ndinokutendai handitaurisa yakawanda nokuti kutaura kungajenguva vakuru vakataura kuti kuchengetedza mupini kakazosvika kita kachigutsvana komupini. Saka aiwa, ndinotenda wanzwa iri ngarovafadzwa achiteerera zvataura tateguru Sekuru. Ndizvo vazukuru vasekuru. Mururu nomuridzo. Vana muyera nhari muripo here? Muyera tembo? Ana mazvimbakupa? Shava chihera? Vananyati? Vananyati muripo here?
vanozvitira hombe vanamera nzou varipo veuyangana makombe kufukura pasi nomuromo nguruve humba muripo ere mese vana humba muripo ndopedzisira chinonzi zenda chienda mudenga zenda simbirori muringa dzose inonzi shiri humbwe muripo ere na shiri ndo mhuka ihombe pane dzese notinenge padenga denga inenge ichitarisa ichikuona imese pasi. Aiwa ndinokutendai ndikuziva kuti pano wabva kukajokoto kukasimbi zamba rabandimba tsenga mutasa mudzinga dutu ndomwe wabva kuchiredzi kuchongoma uko varipo anditi blow your plum tree kariba pano kuhangera. Aiwa haisi mhosva ndoda kutaura kwamabva mese ndinokutendai vazukuru wakuchitanga kuchinuya Sekuru achitaura mazwi avo ndatenda vazukuru muruno muridzo. kwaziwai naapwerewe wakadiko mutonoro kana ndo upenyu wakadiko mamisha umo zvino tikati makadi mamisha makanyara takutopenga ndizvo wozvandi kuti anawo makanyarara musi kudaira zvinotenda chandisingakanganise chekutanga ndotanga kutenda zuva ranhasi raita kuti iyemi nesu tiwadzane tisangane tiri vapenyu kudai ndizvo nai vamwe tabva munzvimbo dzakasiyana siyana tikati aiwa zuva ranhasi rakanzi nasekuru Tasvu uyai tidzane dzana apwere tiye uchidzana chivanhu nechikaranga chedu ndizvo. Asi nhau inenge iripo bedzi inhau yekudzora chinyakare chedu ndotikataisa chinyakare chedu chaakurasika nekuda kwekuzviita iyesu ndizvo nai vamwe vari kuda nepasi ripo isakati doro ratinonwa iri zuva ranhasi remusochi remugovera ndoonowa Satati rinenge rakagadzirwawo kudai kurumbidza iyemi urwere nhamo nematambudziko zvibve musinga nenyama neropa. Asi anoda kuyeuchidzai chikaranga ichi kana mumatunhu mumadzimambo chirimo chinoitwa chotokuchirwa chitokumbirirwa ndizvo nai tisingakanganwe tine midzimu masvikiro edu akaparara mukati menyika ino yeZimbabwe. Vakatirwira kuti tikwanise kusunungwa kudai zvainokumbirirwa makomuredhi ari musango vainonzvengeswa nemasvikiro ndizvo nai kuti wane kuzvitonga handizvo. Saka chivanhu chedu ndo chatigere kuva tinacho kuti zvekare tichikumbirirawo njodzi kana pamunoya pano tokukumbirirai kuti vese vakutaura nezita raTasvu vachiuya munomu ngavasasangana nezvakaipa mukati memugwagwa handizvo. Kudai ndogona kutadza kutaura nemutupo wekukupedzai mese asi ndenda tokumbirira makona mana kuti aiwa wese vari munzendo wese vanhu venyava vatungamirirei kana kuti tosumuka kupamba moto isho ubute pasi kana kutokumbira kana kutongonamata kana kuita sei ndoti akasika munhu ndimwari nai. Saka zvinonzi hayo mukombe wenda pasi pezuva chitangaika nemusika vanhu nemhondoro dzenyika ino masvikiro chitungamirirai pwere idzi mutungamirirwa muvaitire chakanaka agova manake masvika maakudzana-dzana handizvo madzana kudai vanosunungurwa wosunungurwa ndokuti apa kana mukaona zvandakuita mazuva ano zvasiyana nezvekare nekuti munhu akanga achirwara ndoti ngaenda 30 minutes unomunhu achitaura kuti ndatoa nani singade kusumudzai nemazita tichakusumudzai hangu asi nguva chete nokuti enda patirimendi apo 30 minutes dzakawandisa anoudza kuti aiwa miri wangu wakutodzoka pari maziso anga asingaoni kana kuti miri wangu aiwa ndatoa fiti handizvo hero vari vosara nechikafu tingapururudze nekudzana asi takati chimina hatichide ndo makuna chivanhu chedu tachirasa kare
ana mbuya ane handa nanyakasikana ana sekuru kaguvi padzairidzwa ngoma dzemakurungwido dzemafuwe kana pachichemerwa kana inga mvura painzi aita chakaipa angobuda kunzi aijiwa aitsengewa munorinzwa asi nhasi uno mapako aya takakumba zvaiyera zvatakatema takaita sei saka madzabeguru mamwe vakushadza vakutadza kufamba navo pokugwesha mumasango ende kana munosvika kunzi panoyera pane nyoka hombe inodarika kuti augona kuona kwayakatanga nekwayakaperera ndezvepasi ndizvona izvi zviro zvepasi andidika saka tikachiumbidza nezvatenga tichiita kuti ukauya ukatedzera zvinhu zvichidikana zvinhu zvedu zvinenge chifamba zvakanaka tinotokumbirirawo pasi kuti pachengete mhuri nai mese munotokumbirirwa chinonzisiya ndo chiri mumaoko zvawakaita mumwoyo zvako uri kuti chada kuzvichenura here kuti zvikone kubuda andizvo ndakambokutaura ndika ndine mumwe munhu muiti but ainamata akaita 52 years ainamata but akaza kutora kuti ndakarara nemwana wangu ndikamupa mwana akakura kusvika kuma 18 years kama 23 years akarara nembwa akaipa vana bereka vana vasina mambava so asi mazvona saka ndozvandigaitara kuti aiwa kana mukayapana pasekuritasvo handimanikidze munhu handidedze munhu asi iwe nedambudziko rako nderinokupa kuti kwawakamboenda zvakakona ndobvaunza kuti aiwa enda mutunhu uyu ndopa 7 Anderson paMabelreign muHarare ropa radainana nemushonga wako wararama rapesana nazvo ndokuti unenge waya naDoubting Thomas ziva kuti kwaya naDoubting Thomas auite sei asi munozinzwa ndine chimwe chikaranga chada kuudzai chakaitwa pamutumbi uno asi makaona zvinhu zvaishamisa kana zvinhu zvakazokushamisai makonoti sekuru n'anga yachata chikaranga chakabvira chiriko kare ndizvona izvi takaitendawo kuchivanhu koti tikanokumbirirwa kunzi aiwa zvino mutumbi uyu pamakaupa basa iri asika madanho enyika wakawana kamukaranga ndibva ndabatanidzwa nakokoti azvo ndizvona izvi zvakatoendwa nechivanhu zvakatokumbirirwa hakuna isingakumbirirwe ndizvona yapo here asika munonzwa aiwa hatizotaura zvedu kuti zvakaita sei asi tangotiwo mese zviyemureo kuti zvakanaka chikaranga chedu chivanhu chedu chatinoita saka nemashoko ayo anengataura akawanda tinoti kune vaya vamwe vakadzi vada kuridzirwa mbira nengoma zuva remugovera ungava uri kuseruko munhu wewo muonekera mugadzira chivanhu chechikaranga chenyu ndoti chidzimu chinochengeta dzinza renyu ndizvona izvi ende kana uri mudzimu wauya ngauve uchitaura nhoroondo yemumusha menyu kuti zvakafamba sei machira zvakafamba sei kana gombokombo ranga rakanobata parakanoparara rakatsanangura richiti kudii uye rakasiya tsomo papi handizvo renayakwere kwatangoti unongoti hai ndokuti chii ngautsanangure chivi chiripo chakasiyiwa mukati memusha mogona kutevera nai urwere unopanga kamudzimu kuti aiwa fambai makadai apwere fambai makadai mazuva anoti pachada zvakati mazuva akadarika akati pakaitika zvakati kunyange womwe isati yaberekwa but inokudzai nhoroondo yakaitika kumashure ndoti zitateguru renga rakabata ipapo nderekare sekuru wababa nai saka rinofana kuitaura nhoroondo dzekumashure idzodzo kuti aiwa gore rakati pakaitika zvakati ndizvo nai right nemashoko apwere tingajera nenguva tokudidza zve2 hours ndati pacharohwa makwirinindu zvemungoma dziarwa pacharohwa musambe 3 ipapa echivanhu yechinyakare yedu anediya aiwa mururu nemuridzi kufunga kuvapwere manzwa mazwi anga achibva muzasi mekutaura memujinga mekuziva chokwadi chekuti chawafambira unodai uchichiziva ende kuyamurika kwako kuyamurika kwedzinzari kwako zvinodarika nekunge muchishandisirwa makwara naatateguru ende uchiteedzera nemo mukushandisa kwakunenge maudzwa kunzi itai so wakatsautsira ungangobva uchishora kuti handina zvandayamurika asi mumwe wako anotokutaura kuti aiwa ndakaenda ndine dambudziko rangu rakadai asi rakaparara pandikasvika pana tateguru tasi ayo ndinotenda amataura tateguru
Une kuwedzera muzukuru wangu Robert. Handina tateguru. Tinongokutendai nebasa ramuri kuita. Tinoziva kuti kuno kumwe mamwe mativi kunogona kubva mashoko akaipa kwevanhu vasati vasvika pano kana vati vabatsirwa, asi basa renyu ndo rine nhoroondo, basa renyu ndo rinotaura rega. Vamwe ndovanotozoya nerwesere vakuti inini mandiziva here, toti kwete onzi ndini kana ndakambotaura zvakati zvakati, zvino ndakazoenda naamai vangu patateguru ipo pai ndinokumbira regerero, toti aiwa Sekuru havatsamwira vazukuru. Sekuru basa ravo kuponesa vanhu nekuyambutsa vanhu vanenge vaine matambudziko. Kana usati wave nedambudziko, ingoona zviri kuitirwa vamwe. Usashore, usatuke, usaite sei. Kana uine chitendero chako chaunotendawo kwauri ikoko, kana chichikuponesa panguva iyoyo, tinotenda Mwari. Kana paine vari kutendawo chivanhu vachibatsirwa natateguru Tasvu nemimwe midzimu yenyika, tarisawo zviri ikoko chete, usashore. Nekuti handisati ndambonzwawo tateguru Tasvu vachitaura kuti kumasvondo kwamuri kuenda ikoko kwakaipa, muchazozvitsvaga. Aiwa, vachinge vatobatsira vazukuru pano vanototi ndakubatsira, chienda unonamata nekuti wakachena. Saka ndinotenda nedzidziso iyoyo Sekuru. Ndinoti ari munzeve kuvazukuru venyu vese vari pasi pano. Pane mupwere vada kutaurawo here? Mupwere kana ngave masabhuku vada kutsinhirawo, kana anogonawo kudetemba kutaura chivanhu chedu. Uriko here mupwere uda kuuchirawo chivanhu kutendewo mudzimu yenyika, chiri chikaranga chedu chatoita mazuva ese emugovera kudai. Hapana ne? Aiwa tateguru, taonenge vapwere venyu riri munzeve ravanzwa vakuda kutsvaga pekuriisa chete mwana dzavo. Haleluya. Tinotenda tateguru. Apa makapa anamboona kufamba makapa. Haisi munzeve mugadzira. Vafamba makapa. Ozada kupfumbura huru waka. Waperero. Uende sei baba? Vapei makapu, vapei makapu. Rino egore renzara, asi pane vapwere vari kuuya vachinwa masusu, vamwe vari kutoita ekusiya, imwe hari ichakazara. Asi igore renzara ndinotenda kuti dura ningi ranyamasusa raramba rakasimba kudaro vapwere venyu vachirarama mugovera mumwe nemumwe. Ndinotenda shuwa ngadai apindawo nemuvamwe magutu acho. Shuwa ndoti rino egore renzara kai, asi vanhu vari kupona, masusu vari kunwa zuva nezuva pane.
Right?
Ndikupesa.
and more stories, tune into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.